vabereki kuti varere vana muchitendero chaKristu neupenyu hwechechi, kuchengeta kuwadzana kwepasi pose kwamaKristu akabatanidzwa munamato nomumombero nomushandiri, kubatsira kuti pakati pavanhu pave nemhuri dzakadzikama nokufaranuka pakukura kwavana, kubatsira avo vane upenyu hwemhuri hwapinda mudambudzo. Muchangobva kutaura zvinangwa 5 zvegungano ramadzimai. Unovimbisa here kuti nenyasha dzaMwari uchazvichengeta nokuzvitsigira nemazwi nezviito? Unoedza here kuronga upenyu hwako uchisiya nguva yekupinda mumuombero wechechi, kuita munamato nekuverenga Bhaibheri? Nopano tichakomborera zvipfeko zveavo vari kuzopinzwa mugungano remadzimai. Batsiro rwedu riri muzita raTenzi.